Kunashe It's gonna be nice and easy. Straight from Kunashe Studios. I want it. Hakuna. This is a brand new program. Cody KZD. Chinzgo manje. Kandiona ndichichema mdiwa. Ndinenge ndichichemera iwe. Ukandiona ndakamira mzira. Ndinenge ndakamirira iwe. His name is Tatenda Kano Yangwa. Ndinenge ndichishandira iwe. Well known as Ine vana vangu. Mbada. Inganda kakutsa kutini ndafira iwewe. Inganda kakutsa kutini ndakudai wewe. Kunashe Studio brings you kakutsa kuti a ZimdanceHall collection or a ZimdanceHall finest. Dai wewe. Kandiona ndichichema nanga ndichichemera iwewe. Ziri hote. Kandiona ndichichema nanga ndichichemera iwewe. Ukandiona ndichishandira iwewe. Ukandiona ndichishanda nanga ndichishandira iwewe. Orubine vana vangu. Anoziwemboda. Ine vana vangu. Vakauya ndakaramba nesidemo. Vanosika takachora uri young pillow. Vakauya chachinyisa. As I have said, it's gonna be nice and easy. This one COVID-19 yabata maini na meno is Iga B. Doda kwatisa wa uone kuti mini gani Panino pinda well known as a blessing chikukwa. Sika anamira pombe Panino bagusa kupa Kinombo simbisa maninga kasarakari Wauze kuti nino simbisa kama gitari Pamtara nirare Wauze kuti jiri Iga Kupa kwa chitora kubata kuta urare Iga B. Arare vano wono tanamira Wauze kuti ndini Chimu Ameno kuti Simunu Anomira bo Wauze kuti ndo Yoda kutora diri po wasive kuti ini Dine chipo Pamtare diri Akuna munge saka dichati Master Omega Munu Anogona ungo kuseka Munu Anongo uya okucheka nebanga Ekuti ndonanga wano mtanga Munu Anogona ungo kuwachisa Munu Anogona ungo kupisa Munu Anogona ungo kuchisa. It's nice and easy. Don't forget it's Kunashe Records. Mutare this one. His name is Jose. See my face frowning, but it's a sudden you know that Joanne the 5th of Africa. Baba and bye.
ave yakanyanya Dedi rudo rwengs too much vakawanda It's nice and easy. Wherever you are. It's nice to know you are logged in. Kunashe Studios. This one is Dakarai. Dakri. I'm strong, you show prayers, make me a warrior. Now I'm thankful, this is for you. Babere kibango, hey, toda kukutenda, nekundi chengeta, mama kaisa, daimari, vakuete hai, makore majinji, panopadika. Our songs are coming from Kunashe Studios. It's all about KK, KR. This one is Simplex. Nemakaye ikoti chitikuidza takawanda patanozosvika ndeu kunyangwe varipo vane mari pamusoro pedu havatibatepo maichi yangwa ndakanga ndasiya sadzaini kwachiya chitopachura namagweja chimwa chisipakwa 100 kaka 10 grams life luck taitopachura zvisina kana zivo ofisa vakapindira namamboma pachitikem yaishedzera kechbruno mudzimu yakange yatamburawo musungo asi zvakazoperawo tisina kana chiro. Nice and easy. Straight from Kunashe Studios Mutare. What did he? Akuna. Kwenye vana mumasofa vanowanda mimusadaroka mukoma jime kungova. This one is called the Vector. Munodarireko Vector. mukoma jime kungosvika kwenyu vana vanotanga kufunda munodarireko mukoma jime. Kune masamba mujeni amuna asi amuchayeyo chibuku nemusombo moyo wenyu wakaoma kunge Babylone. Kofesi kuchikoro hamutombo bhadhara chamunongogona swera bhawa muchitandara mukadzoka makufunza sadza nechikeni. Listen, yes one. Listen. Majime musadarokani mukoma ndati musadarokani ava vana venyu muri yenyu. Naeme mukoma jimi What did he? bhawa makuru wa maiguru. What did he? Ego mukoma jimi naeme mukoma jimi kungosvika kwenyu vana vanotanga kufunda munodarireko mukoma jimi. Coming straight from Kunashe Studios Mutare. Mambozi ya doro. Don't forget to go on Facebook page, Kunashe Studios Facebook page, and like it. YouTube, Kunashe Studios. Don't forget to subscribe on YouTube there. It's your boy, the Nyado Man. What did he? What did he? For more information, contact 0737 138 904 or 0736 132 234. What did he? What did he?